Muri yeZimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano nokupa ma-updates ezvese zviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Kana iri first time yako kuona mavideos edu ndokamukana wandokupa chibva wasubscribe to this channel pamwe chete nekulike. Kana wakagara ukazviita chibva wapedza masports nekutina on the bell icon kuti rambotsvana ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS. Aiwa, muri yeZimbabwe muzuva ranhasi tazonyatsokuona kuti vanhu veCCC vanonyatsokuziva kuti munhu wavari kutevedzera munhu akaita sevanyatsoziva ma-qualities leader wavo kuti is a good leader, haiti zvisina basa. Nokuti pane post yapostewa ndikatingokuverengera sezvairi iri kunzi CCC leader advocate Nelson Chamisa is set to recall Harare Mayor Jacob Mafume together with 10 other councillors. A letter has already been sent to the Minister of Local Government, Honorable Chitando, and was received yesterday. 11 seats of Harare councillors, including Jacob Mafume, are being recalled by CCC President Nelson Chamisa. The names of 10 other councillors are not as yet clear, but will mostly likely include those who have voted for Jacob Mafume in open defiance to Chamisa's orders, who wanted to resign instead during the Harare mayoral elections. Saka muri yeZimbabwe ndo nyaya iyi. Asi nyaya iyi tichiona ichizofambwa inonzi nyaya iyi ndiye nhema. Saka inhema dzakapostewa nevanhu veZANU-PF paTwitter handle vachiti aiwa vachiti Nelson Chamisa akarikola ma-MP achiincluda naMeya Jacob Mafume. Saka vanhu vabva vakurumidza kureita vachiti hanzi pane apinde rakati, you know the total number is 11. The letter has already been sent, but we don't know who are the other councillors are. Madii kungonyarara koza hapana chamuri kuziva bambo. Vanonyatsokuziva kuti aiwa Nelson Chamisa angomboiti zina basa uye vatokoniwa kutoripota nyaya yacho kuti munhu anenge achiposta kuti aiwa kwarikolilewa macancellors 11 kungoziva mayor, but vamwe 10 vacho kunzi tsamba dzakasvika asi 10 vacho havasi kuzivikanwa kuti ndivanani. Saka ndo zvakaita nyaya yacho. Then mumwe ndobva tanzi concentrate on the economy which is so bad such that the country is a laughing stock in the region. No wonder Mutuli is building his mansion in Mzanzi, not Zimbabwe. Saka pakaipa muri yeZimbabwe vanonyatsokuziva kuti aiwa Chamisa angamboiti zvakadai. Saka muri yeZimbabwe ndo nyaya tati kuupdate kuti aiwa musateerera nhema dzirikana pasocial media nevanhu vanoda kuridza vanoziva chinhu asi pasina chavanoziva. Saka tatenda muri yeZimbabwe tosangana vhidhiyo redu rinoteera muwanedzo rakanaka.